Ine dzidziso, ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi unoka tiri kuMashonaland Central Province, kuChiweshe uko ka tauya kuzoradzika gamba remimhanzi, Madzibaba Nicholas Zakaria. Vanhu vauya neuwandu hwavo kuzoonekana ka nemusha kabvu. Tiri pamusha pavo kuChiweshe. Andrew Neshamba ndo zita rangu. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndezvipi zvamunoda kutaura pamusoro perufu rwamadzibaba? Rufu rwamadzibaba rwatirwadza zvikuru. Tashayikirwa nemunhu mukuru zvikuru sei kumumhanzi wesungura, nekuti ndivo vakatanga tanga nemusambo wesungura uyu. Saka vasiya, vakasiya vatidzidzisa zvakawanda. Gwanza ravasiya iri rinorwadza uye rinorema. Hatizivi kuti tichazadzisika here, nekuti baba vanga vaine rudo, munhu aimira nesu zvakanyanya, munhu aiti mukavakumbira baba kuti hemundibatsirewo apa, pane zvandisiri kunzwisisa, vaiuya vachibatsira vasingambobvunze zvemari kana zvemuripo. Ndaka ndichiri kurangarira, I still remember, at one time ndakati, "Ah, baba, ini ndafunga ndichisiya hangu zvemusic, sungura yacho iri kurema iyi." Vakati, "Aiwa, inini kana munhu atanga chinhu haasiye, tinobatsirana, munotosimuka. Zvinoda kushinga, sungura musambo unoda kushinga, saka imi ndimi mudzimai angatosimudzira zvichienda mberi." Nekudaro handina kudzoka sure, ndakabva ndiramba ndakashingirira. Baba vanga vasina kuperera pakuti vanongobatsira mamusicians chete. Ini ndinoshanda nesangano rinonzi Albino Charity Organization of Zimbabwe. Baba vaiuya vachitibatsira zvikuru, zvokuti mhuri yese vane usope, vane albinism, vari kuchema kuti tarasikirwa. Baba vaiti kana pane zvoda kutakurwa, vaiuya nemota yavo vasingamboti chaje muripo, vachitakura zvinhu zvokuti vanobatsira vanhu vane albinism. Saka munhu aitodzosera zvakare kucommunity through maservices avo ekubatsira vane albinism. Saka tiri kuti baba, zororai murugare, ticharamba tichikurangarirai, uye musambo wosungura hatisi kuzodzoka sure, hatisi kuusiya, tiri kusimudzira kubva pamasira. Tinotenda. Toda one kambo kenyu kakagamuchirwa zvikuru neveruzhinji, mumbotiimbirawo mbichana. Kambo kakagamuchirwa neveruzhinji kanonzi "Toita Basa". Kanotaura izvo kuti kana tichitarisa munhu, ngatiregei kutarisa zvaari, pangava neurema, pangava nei, asi tingoona munhu sezvaari, nekuti zvinoitwa nemunhu iyeye zvakafanira zvoitwa nevamwe vese. Usashore munhu, hauzive chipo chake. Usashore munhu nokuda kweganda rake. Usashore munhu, hauzive chipo chake. Usashore munhu nokuda kwezvaari. Toita basa. Ukaona vachishanda vamwe vedu ivava, ukaona vachishanda, vanoshandawo sesu. Ukaona vachishanda vamwe vedu ivava, ukaona vachishanda, vanoshandawo sesu. Toita basa. Ndinonzi Charles Chembe, vazhinji vanondiziva vanoti Dr Chembe. KwaBaba Sharo ndovanoshanda izvezvi, asi ndakashanda namadzibaba Nicolas Zakaria gore ra1997, ndopandakapinda basa ikoko. Inini ndikashanda nababa Sharo ikoko, ama ndangoita almost a year ndichishanda ikoko. So ndinonzwa mwoyo wangu kurwadziwa zvikuru nababa, kushaika kwavai, kutisiya kwavaita uku. Ah, ironda rimwe rinorwadza nekuti tinenge tichida kugara tichiona vanhu vakaita sevaya vakadzidzisa zvakawanda sei kuti ndisvike pandiri panapa eh, taitoteerawo matsimba avo kuburikidza vanhu vamashero vakazonge vaneni kundichengeta kusvika pandiri nhasi unoyu eh, mbereko yacho inga munongonzwa mudhara achitaura nguva zhinji kuti imbereko chibhabhu ndandiri musana kwani kwamadzibaba so tese tinongofolowa chi nzira yakadaro asi ini handite zvokuudzirwa mudhara ndakashanda naye inini munhu anga akanaka eh, ndikongoti baba zororai murugare mufambe zvakanaka motigadzirirawo nzira mberi ikoko kwatichauyawo isusu tinoziva kuti munenge muriko mongotitambirawo motiudza zvinenge zvichiitika ikoko tongoteerawo mateera atakakuitai tiri vapenyu tichangoteerawo nzira iyoyo zvakanaka kudaro vateereri ndonzi elton mbote special muropa ndikushanda nababa sharo ndichiita mabacking vocals e, panguva yangu ndichiri kuchikora hangu ndaienda ndichiona baba sharo vana vamadzibaba vatisiya zuva ranhasi vaturadzika zuva ranhasi ndichirumbidza miziki yavo ndakakura ndichingorumbidzwa miziki yavo nerombo rakanaka mwari akapindira ndandazosanganawo namukoma macheso vamwe vanditora asika ronda iri ka iri zvinowanikwa hazvo asi ronda iri richanetsa kuita sei kupora tarasikirwa tarasikirwa nyika yezimbabwe tikuchema tikuchema madzibaba ava ndevedu ava handina zvakawanda zvekutaura ndogumira hangu ipapo Ndicho chirongwa chatakupai tichaendera mberi nekukupai zvimwe zviri kutora nzvimbo e, pari zvino tomboti bye bye Andrew Neshamba. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga.